Mana sister vanowirirana nevanhu ndabvunza kupinda kwandinoita ndichibuda gedra kusiyana kiri imi mamundiudze kuti izvozvo zvaazvenyumeka chekukwadza sister munofanira kuchengetedza padheni musamutezera uchaenda uchipasiya pavidhiari chasara naiso akawanda uyaita kunge wo vakaenda naye ada kuti usiye gedhi rakavhurwa pasina vanhu uchibuda unonzisiya gedhi tikuramba kutimba ndeaDollar zaitingimba gedhi rinogarira $70 zaitingimba gara mamudza $70 zaitingimba inobhadhara mudza kuti chero sister wacho vanongokiya hakusi kutambura kana kuita seka ndikutopfumisawo landlord iye achitondipfumisawo nemba yake saka zvakamufanira agare muno munhu agare muno munhu ndokuseru tikutora kuti zvinaye zvityiseka muchivava muchitaura kuti ndikutuka ona sister iye hana mai ake kana mbuya ake vari padhuze kuti vanomudzwa kuti ari kunetsa manext door bhozi anogara kuseri mutukeka mutuka uri papo nepabuda mutuka itatapitsake mwana asina huni mwana uhure kiyako gedhi rako usadhiniwa kwaasokuru wedzera hapana apuzvisise havasati vauya ebo gava munhu angaakiye gedhi rake anofanira kukiya gedhi rake because isusu vacho hatitomboda kuti risakiwe zvinototi disturble peace ngavharire zvinhu zvavo vharirana vega nembwa dzavo nehuku dzavo otozonzi papa achipinda-pinda boys ngati ngapasapindwa ngakiye taura ai half kit chama anditi ale kambira rake nyika kanaka ndekenyu mada unyeba kuti ndeke mwana kari kenyu kane nzeve manje mukafugirei kana kari kemwana magweja kambira rakanaka akasitombooneka kana pashadu magweja achimbotaura mapedzera kukangarini komonyane ane mwedzi nemwedzi kanga achinokosha endozisiya kuti hatingati tingangoti nguva zhinji tichingozvitedzera but kanga pane time zvegore rasvika zvirorongo asi zvekutedzera kuri wrong kuri right sometimes but not kuti kuri wrong zvomuti tiri wrong saka iwo wane mwedzi mungani wane mwedzi mungani usikakange riri kunetsa kagweli odho riripo $4 for 2 riri kunetsa zvaro but haasi maprogram ekutedzera haasi maprogram ekutedzera kuti ungatototi kupedza nguva chitoti yes zvinoitwa but noti kuti ubva watoti nami oga zvirinza mwe zvichatofunge nenyekanga zvinezvisina kunaka but wane mwedzi gore rada kusvika kwatiri harisi bhizinesi wedzera ndezvemahara mwedzi hatizenyanyo vagona vaita izvozvo tatopona but times uri kuita ngori zviri kukubata sei wada unyatsozviconcentrata saka ungozvipira taura nevamwe vanhu ya time yako iyo kototaura nyaya iyoyo kutozvipinza muskill apinza muskill but uyu akutorara ne6 months kachozi asati akanga
months. And then 6 months. Yo, ndo zvangositaura kana zuro. 6 months. Hauna 6 months here. 6 months handizikwanisi. Dzinenge dzachaja. Saka une mwedzi ungani? Handina mwedzi, last week ndakatodhanda changu. Mari mwedzi uno chacha makuseni. Madulangu bvunza ndogara ndakatondanyira bvunza uyu anoziva utinyo. Yamujaidzi. But we are 6 months. We are kusvika gore. Uyu kana gore rinogona kusvikewo. Haufanira pakasura. Akapedzera kudhandamirapo. vakanyanya ujaidzwa anzena mako pedzero kangane Kotsvaga chekukanga vagara kuti madheni kuti vanombovira vasvika Wati? haanombovira But iwo 6 months dzakwana. Pakasoni gore rakwana. auya atori bheta angara Akasiyana nemukadzi wake yaulongo. singanaki but zvakakwana Ane mari yacho iri kukanga mahuri. Mahuri anoita mari muno muZimbabwe. Muno Mbari. saka hapana Kana huri anoita mari Mbari. anogona kukorona $20 unogoda kutenga chakaita Ari Mbari. Tinoda kutaura Mbari kumaJubek. Anoita $50 kana lofu nemazai. Ukabhadhara $20 mumaJubek. Koma avenue zvinozomubhadhara mari. Wakabhadhara mumaJubek 20. zvinotokosa mushini inochipa mari. aiwa ndo zvandiri kuti zvinosiyana-siyana because kumajubheki wacho vanoda $20 mozopedzisira makunetsana mangwana plus kumajubheki kwacho hakuna one kind zvekuzvizonetsana mangwana maendo zviri wrong kuti mandigirina mabhadhara $20 mbiiti kumajubheki mbiiti pai maakuzopedzisira maakunetsana kufanira kupanana zvamawirirana Chimoko chagidza ndo yachakunyatsoita full time. Kidzo. Gidza musoro watheda mairuru. Chakubhadharisa. ndechipi Chimoko chake chakaigara chamairuru. Chikubhadharisa mari. Chinokangisa majubheki amene kuti mamari. Indakazviona ini. Ndakaona imwe mukadzi kakuti uyu mukadzi uyu asi kuenda uyu ari kunokangisa achidzokera kudheni kwako. Aihobo. kubhadharisa chieni Because anenge achibva kudheni achiti ari kuenda kubasa kanobika sadza mumaJubek. But basa rake rinenge richi rokukangiswa. Kangisa. ndokubasa kwacho Ndo basa rake. Aiwa keshi aendwe naisemdeni. Anomirira pawiki. Yabatanidzwa manje. Ubva uya ne$75. Murume ubva funga kuti hamukadzi akutengesa chii. Zvafana nechimhomu chine mufeso wacho kukrara wekudzunza nyama yakaora pairwara kumabhazi. Ukamona mukadzi wacho chachidhafu kuti apa musika chibve chinoita kukangisa vanhu kumabhazi. chacho handichakatozotora mufeso wahanzvadzi yarifa handichakatora mufeso Mukadzi murume watete. mufeso wechimoto Akaura chimwana chatengesa madhiringi. chanzvadzi kache mufeso akaitora kaita wayo Washamisika. Vandishamisa. Muroora kutora murume watete. Uyo mumwe futi agarisa asati akanga. Iwewe wablastani. Wakablastani. Chinyama chemagora. Oh, Kwete kwete unochidzura uko. kupi. Wakabhadhara mari. Atibhadhare, azvibhadhariswi. akapera Timapostori. But nyaya yacho gweja. Wanga uchiti uyu haana 6 months asati akanga. This guy. ndangwanzwa from the horse's mouth ndataura hangu ndikati zvekundikanga zvinyanya kundinetsa because mari yacho solongo iripo chete mahure ndoziva kwaanowanika asingazokunetsa kwete zvemahure ekuti makangana mautotange maisirana chick knife makugara makadaiwo hatisi kurudzire mahure akadaro Handiti. nerokari unogona kwawana solongo mune chatoda kubhuta trust Neuri. especially Nyange rinenge richitengesa rachona kausade kutenga. Iri sepisono ita kunge love
Unoisa kuna green yako sono dzako Tora kucheka ndakarara uyo norisire tsono ndati zvoni unosara kubhadhara kechwa chari ukakecha kwa kubhadhara Anokecha pesa. aiwa Samu oza zvimwe zvinoitana kuitona zvenyu sayo kusatona yo ndega yo munhu ne brains zako kissing uri hauzinge no baisa munhu no paisa kakutanga urudana sauda tumtoti yesu munhu akaenda kubhawa kunotsvaka vanhu vekudana yesu uri ndokuda uri Geibi mari. atione mwakutora mira ndikudza mahura anotoda vanhu vekudanana navo Vachagara navo. vana kusvika chitatu Ukaita zvitsono. Unokomana warandorirwira. Okupedzisira wakatosvikira wakakecha unogona kuurayiwa. munhu wese ndokane tricks yake kadagara chakure raitonditengera bhiya inini zirapera tichiuya richitengera bhiya ndozonoplasta hapana mari zvokuti zvinozoti joki ndoisati joki unopedzera napa kupfeka ndande chete unongopfeka ndande yako zvapera ndopa unomuratidza kuti uri joki nyange ukamona chita yari kuita unomusiya achita yari kuita aiwa unenge une mongoro mind une brains kuti Monday to Monday udangoramba uchingosumudza munhu unenge une mongoro mind nhasi tikamaona Friday tombotamba ndepo komufesi wangu shamari vanhu vanozvita for your own information chavasingaziva vamwe havasati vambozvita urewo mubva ukarisumudze kuuya naro usina kutaura zvemari rinenge ratosevha mari yetaxi neine rashayisisa kwete kuti hanzi ungatokawana kuti unoenda kumba unoenda kumba woga ukati hanzi ndibhadhara kusvika paine vanhu vane mari dzavo nekugona tsono kwako example Korea ndaibhadhara good example munhu yakubasa umutora mahara good example Korea ndaibhadhara ndikati aiuya yega andokupera ndabomba kana sendi nditomutengera kana dringi ya handiti wanzwashona atataurere kuti anenge atori patight usatokanga asitokanga ari nani pane zvivanhu zvaa zvokuti zvinotoshayawo vanhu nenyaya yechihure anonzi magirlfriendsaka katowana munhu anenge wantoati mahure anonzi magirlfriends yo una kana girlfriend yake hauna kana hure racho saka ukutaura une over 6 months usati wakanga iwewe especially iwewe ndikada ndikuzika zvimwe zvanhu zvindiri kubhumutsa mazuva ano chiudze kuopeka roja anenge achiperekedza moses munonyoka angu andu uya akaunga last week ndakamona chiisa bosi mane ngwanzadazvinetse ari kuti nini ndane ngwana sina kukanga kanga abvise bhurugwa nemukanda unokanga mafesi kana uda kukanga tokutsvagira pondo unokanga majube kanga zera rako tokupa pondo une zera rine basa reo rine zera ripi
ndozvitonge mudhara sekupakazonicha sayo ndati nganipe mari unokanga wadii kana uchida gozo wane nguva tenga masese mari yako unoida kubatsira kundibatsira iwo sawambonzonzi zemo rinouya unodonge ndochidanya saka iwo wakapedzera wakanga rini nemarume zuru changu chekunaema ende unochiona kana apa pana ema padhuza izvezvo ndikutuma ubva unomudedza pamba pawewo abudu nditsaka dondijiza aindolava ndokona kuimprovisa manje ndokona kutozokutokutera akatokukangisa ubva aita wawo nditume ndokona kuimprovisa ndoimprovisa nganitume but pakasono one time nyangwe ndikata kana 10 years kuenda kujeri nori padze chawai uketa munyama ukabva pamone gore rikwenda kudhara ndekaone sentence egore mngazi mune nguve hapana havazere pana vamwana anongoda vangoti kana vane wada vangoti chii bati kudhanda asi akuoneke manje vanhu vakabatakarimikenyi kudhanda akuoneke pamwe akatovharira nezuro manheru hazvizika plus da kutaurira izve musingazivi chinhu wange musingazivi chokutika imi mune problem mukaona madmino hasha dzakwe iwe aiwa hasha dzangu kana ndidzotika endiri mumonya dai ndichitomamisa 1 by 1 mukaona madminox achifamba achipinda nemabhebha ake 1 by 1 day every day 2 3 4 5 handiti imi mada kuti chi nesu munofa hapana muda kubva ndikangakanga uyo anenge achikabira tsongoro dzake nhonga kumuna unozongodaiso nobheno kutaura riyazi kutaura iwe seveso kaudatodzera munhu ari kanga kuzunguva unogonongonorohwa nevhushi ari kutaura atori number 2 kuitaura number 1 anotaura izvozvo is Atwell followed by Parkerson naiwa number 3 number 1 is Atwell number 2 is Billy Banda arukanga vari 2 naAtwell ndoanondife zvangu hauzori kune ndani hauzori kune alright plus mazuva ano magaya akunamatira edzi ichipera andakaona munhu akabuda achitaura patv akanamatirwa namagaya HIV akanotiswa akaonekwa negative kupiko akabuda patv mablangu achitaura kwamagaya kwamagaya magaya ndiani akainonamatirwa namagaya akanoteswa akabuda negative munhu akabatwa positive anamatirwa namagaya pasa magaya edzi ikapera ndakudza maenderano machechi akawanda vari kubora anotiebera kochi ale akakuambuya majipi vakakwira vakati shuga nebhipi zvapera unozatanhu anokwirire ipepe ndozvakavaura hanzi faith ndoinopedza saka anenge ada kutirai kuita faith pane zvaanozoita iyo saka wakata HIV unganamatirwa wakapoonewo haunyeba uko HIV hainamatirwe HIV hainamatirwe hainamatirirwe mablango zvazviitike munhu ane simba chinhu hapana nyange munhu anopikisa achatyisa mablango yafanana nemusoro ndakaita ndoenda kwamagaya wangozvitenda uchinopora wangozvitenda uchiita munhu saka tangokanga waya hazvinyanyotyisa kune zvimwe zvirwere zvinototyisa nototi chichocho ndozoda kutonokra ichi chinopera mwari HIV yaomana
Male. Hapana chinhu chiri pamusoro paMwari. Chirwere chinhu chakasikwa naMwari. Chirwere hachina simba kupfuura Mwari. Ukabhilivha unopera. Ozoona munhu avharika. Hakuna munhu anokwanisa kunamatira kuti chinhu anofana kumutsa munhu akafa. Akabudisa mapepa ake akateswa. Zvokunyeba zveshe. Iro pepa rine date mablanga. Zvokunyeba zveshe. Ida une nharo dzakadaro. Why are you so sure? Yo, vangana unoziva kafanele. Anga ane mabhonzo ane simbi akabatana akanopisa. Havasi varoyi veve. Kubudiriro. Ndofanele. Ayo. If you believe, so don't believe. Kunanga ndekwasatani zvamwari ndezvamwari kune vanhu two different zvinhu ukatedzera zvamwari ukazvitenda ukazvitedzera zvinokuitira ukaenda kunanga variko vakadaro havazvinokuitira kune vanhu vashandisawo izvozvo mimi muri kuzoti hamuzive bhaibheri kana aona kuna zviri enondora bishop asingaamboverenga bhaibheri pasi pese mwari harane pasi pana kurana papi ukazvira kuna jesu kuti ndagamuchira mweya ndowamwari kana uchiti satani anorana mweya ndowamwari yakasika mweya ndowamwari kana uchiti mwe satani anorana wadhunguye aiwa kwamuri kwatiri ndinoramba kune vanovhima una satani but iwo mazvo inotadza everyday uchikumbira regere everyday iwo unotadzaiwonyarara ukatadza chikumbiro regere bhozi ninge zvakaramba usatadza everyday aiwa not everyday mangwana otadza the same thing
wakumbira ruregerero ndozvikuendesa kavanhu kujeri hatiri wakaba chunhu chemunhu unopiwa woni kutadzirekweyo uchizivaukatoona uchikwanisa kuzokumbira ruregerero zvekutaura kuti wakatadza uchiziva saka munhu anotadza achiziva hiv hairapwe nenhingi emunamacho ukabhiliva chete inotadza nekopera sonorizwa kumbonani iwe kutambura kuri kuita vanhu wanzwa here kutambura kuita vanhu munyika ekusiku mwari ndiari kurana nekuda komwe munhu kana kutambudza vega munhu satani ndiye anoda kuti vanhu atambudzike mwari satani zvinaniirirwa here zvinoenderana newe nezvauchaita mira unzwi zvine makondisheni ndozvamuda kuedza zvakutaura izvozvoivanda kutaurira zvandikutaurira ndezvekunyepa sairudzi dzezvekunyepa wanga wariposimba rekutaurira munhu kuti ari kunyepa iwangauzipa zvamwari unozvira chitiudza zvamwari zvacho ngachitiudza zvamwari zvacho weudhi yamwari iwe kana tamuweudhi yamwari weudhi yamwari ka haunidhe kana sendi haunidhe storo haunidhe chi paradise saka vanhu vari kuendere kuchechi kana mwari iboshika ausikuenda kwake kunotenga ibhizinesi remunhu kuda vanhu here anoda vanhu here shopu iya yakaisira kuda vanhu here okay shopu akaisira kuda vanhu akutsvaga mari ndomachechi ane varidzi ngati hapana chechi isina muridzi mhene zvauri kutsvakaakaenda kumwari zvinezvi mwari ari kupi zvinezvi papresident chayanenda paholiday president shoko rakatotaura nyika ino ichaparara kana nyika yaparara ndopatichatanga kugara muparadhaisi yamwari baba vepana panziyani osvika ponzi hakuna kwandinoenda hakuna muridzi yamakandiwa chechi aisi yamakandiwa wakakoneswa breni kuti ufunge chechi ndeyamakandiwa yako yaunoenda yaanoenda isi yamakandiwa munhu wese kana zokurasika chechi ndeyajesu utori wrong akuendeonzi ndeyangu vari wrong akuna ajende
Mwari ndiani sasa simba lake. Kwenda kuchechi mwa. Zevanhu idzodza hakuna mucheche munhu. Hakuna ukapinda inopindwa inodzi nemunhu. Hakuna cheche munhu. Ukaenda inochechi. Chechi iyo zvinoenda zvinotorwa nani? Zvinhu zvinonzi ndezvechechi. Muri kunzi ndezvechechi muchitenga. Ndezvemunhu. Chechi. Yamakandiwo. Chechi taura indokwe. Maspika. Zviri kushandiswa nechi. Zviri kushandiswa nechechi iyo yamira. Chechi zvinhu zvake. Inovharire ichechi. Mangani wakafara. Joy vanhu vachiona kama. Ndosaka ndakudziya kuti ndezvevanhu. Yesu tatendeye vanhu. Yatinoziya chechi ndeyaJesu. Chechi ndeyamwari. Yakabva kupi? Mwari ndiani kana baba titanga chinomira. Aiwa, chechi yavari kuti ndeyamwari yakatanga rini? Yakatanga rini? Chechi yaMwari. Vanhu varambe hora ndiva munhu akaramba ari Yakatanga rini? 9. 7. Anyways, nyaya chechi. Baita boys. But chechi ndeyani? Chechi ndeyamwari. Kana ndamana ndeyamakandiwa yaunoenda. Yako yaunena ndeyamakandiwa. hakuna ipapo ndokurambira. Ndiye akamboti ndeyangu chechi kana ukapana Akataura, maspika akatombotaura kuti kana mukaregera kuuya kubana maspika ngwana ndikatora ndikatengesa ndoramba ndine mari. Akataura. Iripa zvakadaro vandakazviona. Tikudzoka. Aiwa. Iyo saka chechi aise munhu. Inongonzi zvinhu zvazva zvamira masina aka. Next time. Zvanokurata yeye anokuchengeta ndinoti imini kuti ndikatenga ndikamutenga. kana pakaita naro chengeta next time pakaita naro plastic Zvinhu zviri kubatsira vanhu. Kana yakatenga ini ndikaita zvinhu zvangu ndikaibatsira community. Ndati buritsai mari yobatsira community. Handinobatsirika. CD racho ndinaro dhini kwedu remunhu akanamatirwa musikana kwamagaya akati HIV positive ndakanamatirwa ndanegative akatonotestwa akati amwangu ari negative ndinayo paCD iyoyo Tukuida. Munhu achinotestwe. Munhu achinotestwa nachitaura. Ndozvaizvo zvandikutaura kuti anenge apiwa mari. apiwa mari nani Nemuridzi wechechi kadai. Ivo ndiye vanobhadharwa. ndiyataura kuti ndikechitumbu yamuchechi muno Believe yevanhu vanosiyana siyana. Mwana ufunga izvozvo. Kudonha munoita muchechi wakambodonha. Wakambodonha. Kunodonha munhu handife ndakadonha. Nokuti unenge une zvaunenge kufunga zvinosiyana. Nefenzi nelevel yako yekunamata. Handijute ndosaka singadonha. Baita boys. Hatidonhe. Scale. Ndikufunga scale. Okay. Seafood. Seafood.